Nokuti makatendeka. Ndoda kunamata newe, mudikani, mangwanani ano. Ndoda kunamata newe pamusoro penyasha dzinoda kuti Mwari vadurure pamusoro peupenyu hwedu mangwanani anhasi, muzuva ranhasi, mukati meuno mwedzi, mukati merino gore. Ndoda kuverenga bhuku kubva kubhuku yaJoshua chapter 2, Joshua chapter 2, Joshua chapter 2 verse 15, Joshua chapter 2 verse 15, and I'll read. "So she let down them by a rope through the window, for the house she lived in was part of the city wall. So she let them down by a rope through the window, for the house she lived in was part of the city wall." Nyaya ndaverenga ndeyemukadzi unonzi Rahab. Imba yake yaaigara yaiva pamadziro. Her house was part of the wall. Ndofunga tese tinoziva kuti pakatendererwa rusvingo rweJeriko, masvingo kana kuti madziro kana kuti durawall, mawalls akawira pasi, akaparara. But pano ndine nyaya iri outstanding yemumwe mukadzi unonzi Rahab. Her house was part of the wall. Her house was part of the wall, and she let the spies through the window because her house was part of the wall. Imba yake yaitova pamadziro ipapo. Iwo madziro ari kunzi akatendererwa ndokubva awira pasi, but she survived. Wakararama. Haana kuchinja pekugara kuti agone kurarama nyange masvingo aiwira pasi, but nekuda kwekuti wakabata zvakanaka, wakagamuchira varume vanga vatumwa muupenyu hwake, varume vanga vatumwa kuJeriko, vanga vatumwa kuJeriko, varume vaviri vanga vatumwa kuJeriko, akavagamuchira zvakanaka, akaita a covenant, akaita sungano. Sungano iyoyo yakaziva kuti nyange masvingo achiwira pasi, but pano tine munhu wesungano asingafanirwa kuwira pasi. Nyange zvabata vari kuright or kuleft, but pane ane sungano naJehovha anofanirwa kuprotectwa, anofanirwa kuchengetwa. So ndoda kunamata newe, mudikani, mangwanani ano. May the grace of the Lord protect you. May the blessing of the Lord keep you. May the blessing of the Lord be upon your family. May the blessing of the Lord save you. Nyangwe muropa mako mune chirwere chinonzi chinouraya, chinokanganisa, chinokuvadza, nyangwe healing yako isati yamanifesta, yabata pauri, but I pray that the grace to survive is upon your life, just like the woman of the issue of blood. For 12 years she was bleeding, but she was still standing. For 12 years she was sick, but she was still around. You can imagine to breathe for a month, to bleed for a month. You can imagine to bleed for 12 hours. You can imagine to bleed for 12 months. You cannot survive, you actually die. But the woman of the issue of blood was a survivor. She was a survivor. Anga atakura a certain dimension of grace. No matter the sickness yanga iri terrible, but she was a survivor. Pano ndine mukadzi unonzi Rahab. Pandaverenga pati because her house was part of the wall. Joshua chapter 2 verse 15. "So she let them down by the rope through the window, for her house she lived in was part of the city wall." Her house was part of the city wall. Rusvingo rwakatendererwa, mawalls akatendererwa, akaondomoka, akawira pasi, vanhu vakafa. But Rahab waigara ipapo. Ndo paaigara pakafa vazhinji, ndo paaigara pane masvingo akaondomoka, but she survived because of the covenant, nekuda kwesungano yaanga aita nevana veIsraeri, nekuda kwesungano yaanga aita nevana veIsraeri. I'll read Joshua 6, Joshua 6 verse 17, uone kusurviva kwake. "The city and all that is in it are to be devoted to the Lord. Only Rahab the prostitute and all who are with her in her house shall be spared." Rahab wakararama, zvanzi nevanhu vese vakauya mumba make kuzopotera kana kuzogara mumba make. Mwari ngaakupe nyasha dzekuti kana dzaa pamusoro peupenyu hwako, vese vane chekuita newe, vane ukama newe, vari muline mako, vari close to you, ngavawanewo that kind of favor ichiflowa mukati meupenyu hwavo. Zviregere kuva zvako bedzi, but your sisters, your brothers, your friends, your colleagues, may they get the same grace nekuda kwekuti une sungano yawakaita naMwari. Ropafadzo ngaitapukire. Her house was part of the wall. I love the song from Sibo Makabane inoti, "Awa zawa izindonga zeJericho," kana kuti "Awa masvingo eJericho," but there was somebody who survived pane zvinowa. She survived. Nekuda kwekuti une sungano yaakaita nethe two spy vanga vatumwa, akavachengeta, akavaburitsa nepahwindo pamba pake, akavaprotecta. Paakachengeta zvekwaMwari, paakaprotecta zvekwaIsraeri, Mwari wekuIsraeri haana kumukanganwa. Tinoda kunamata noupenyu hwako mudikani mangwanani ano. Chese chawakaita uchiitira Mwari, chese chaunoita uchiitira Mwari, Mwari ngavakurangarire. Panowa masvingo eJeriko, Rahabhu chengetwa. Panodonha rusvingo rweJeriko, Rahabhu chengetwa. Panobroka mamwe mabhizinesi, rako ngarichengetwe nokuti rine chekuita nebasa raMwari. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ngaarangarire wanano yako, ngaarangarire vana vako, ngaarangarire utano hwako nekuda kwesungano, nekuda kuchengeta kwawakaita zvemba yaMwari nebasa raMwari. Rangarirwa mudikani, nyasha ngadzidururwe. Rarama, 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 rarama. Ngazviendeke, ngazviendeke, ngazviendeke. Vamwe vachiita zvisikuita zvakanaka, iwe uchapupura kunaka kwazvo nokuti una Mwari wakatendeka asingakanganwe zvakanaka zvawakaita nekuda kwezita rake. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Chandinoziva Mwari wangu, makatendeka. Chandinoziva Mwari wangu, munoramba makamira pashoko renyu nokuti makanaka. Chandinoziva Mwari wangu, kutendeka kwenyu kusingashanduke. Imi wazuro nhasi namangwana, mutsvene wakarurama, iye anoti kana areva kuna chinomudisturba nekumuvhiringa nekuchinja pfungwa dzake, nokuti iye haashanduke. Mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose. Nyangwe Rahabhu chaiva chifeve, asi nokuti wakava nesungano, wakachengeta zvekwaIsraeri. Mwari wakamira nebasa renyu, ukamira nevaranda venyu. Masvingo akadonha baba haana kutama paaigara, asi kuti nhamo ndoyakatama nyangwe agere nzvimbo ine nhamo. Baba, ndiri kunamata a special Passover, kuchengetwa kwevana venyu munyika dzavari baba, nyika dziri kure, munyika dzevatorwa. Mwari wangu, zvizhinji zvinorwa neupenyu hwavo, asi ndiri kunamata kuti muri Mwari, ruoko rwenyu haruna kupfupika, nzeve yenyu haina kuremerwa. Kabadaya satalabosha mareketeleboshia kataluba sayande mahuga da baraso komposhia kataliba sayande rebaba jaliga dayaso kontaya maluga diatakoba jae. In the mighty name of Jesus, protection, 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 protection. Mwari wangu, kururama kwenyu, kururama kwenyu kuratidzwe muvana venyu. Makatendeka, makatendeka, makatendeka. Rahabhu wakava nesungano nevarume vaviri vamakatuma mukati memba yake. Rusvingo rweJeriko rwakawira pasi, vazhinji vakaparara, asi Mwari makaratidza kutendeka kwenyu pasungano yenyu. Baba, muzita raJesu Kristu yeNazareta, vana venyu vanotenda kwamuri Mwari, ngavasangane nefavor, ngavasangane neprotection, ngavasangane neprotection. Mwari, zvawira vazhinji muarea yavanogara, pamabasa avanoshanda, mucommunity yavari, zviregerewo kubata pavari, Mwari wangu, nokuti vanokudai, nokuti vanokunamatai. Mwari wakarangarira Rahabhu nyange chaiva chifeve, asi nekuda kwekavhaniri nesungano yaakaita. Baba wangu, ndakupai mbiri, ndakuremekedzai nokuti makanaka, imi Alfa, imi Omega, wekutanga nekupedzisira. Mwari, munhu paanoisa ruoko rwake pabasa renyu, paanoisa ruoko rwake pabasa renyu, Mwari wangu, kabayakata, zviratidzei mukutendeka kwenyu, Mwari wangu. Maoko avo paanobata nekushingaira nekuda kwebasa renyu, Mwari, ngavarangarirwe, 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 ngavarangarirwe. Mhuri dzavo ngadzichengetwe baba, nyangwe nehama dzavo, mushamwari dzavo, Mwari, sezvamakaita muupenyu hwaRahabhu, kuti iye nevese vauya mumba make vanorarama, vanonzvengeswa, vanogoneswa, nokuti vauya mumba mune sungano. Ina Mwari wakatendeka, Mwari waIsraeri. Baba, ndinonamata mangwanani ano. Vana venyu pavanoshingaira Mwari, zvavanobata nekuita pamusoro pebasa renyu, vagonesei, vachengetei, varwirei. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Mwari wenyasha vakuchengete. Mwari wenyasha vakurwire mudikani. SaRahabhu akachengetwa pamasvingo eJeriko. Haana kutama paaigara, asi kuti nhamo yakatama kubva pamba pake iye agere muarea ine nhamo. Masvingo eJeriko akawira pasi. Wakararama. Mwari ngavakupe nyasha dzeprotection. Zvichida pabasa pauri pane nyaya dziripo dzawira nekubata vazhinji. May God protect you. May God protect you. Zvichida mukuchaira mumugwagwa maunofamba. Mwari ngavakuchengete, Mwari ngavakunzvengese, Mwari ngavakugonese, Mwari ngavakurwire. Muzita raJesu Kristu weNazareta, muzita raJesu Kristu weNazareta. Nyasha ngadzikurwire, Mwari ngavakuchengete. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing, protection, and favor upon your people. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe. Mwari vakuchengete, Mwari vakugonese, Mwari vakurwirei. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mejuri Mango, God bless you. Judith Bere, may the good Lord protect you. Lamek Piri, may the good Lord protect you. Cecilia Mapunga, God bless you, protect you. Kuda Kwashe Ngorima, protection upon your life. Alimos, protection upon your life. Memory Mavunga, protection upon your life. Lolaine Chikwasha, protection upon your life. Linda Arnold, protection upon your life. Tafadzwa Mpotsa, protection upon your life. Muchengeti Shoko, protection over your life. Steady Zarira, protection over your life. Mutsia Piri, may the good Lord protect you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. Elizabeth Piri, God bless you. God protect you. Mother Domeka, God protect you. Costa Mushonga, protection over your life. Alexius Chidzorera, protection over your work. Protection basa rako ngarichengetwe, basa rako ngarichengetwe, ngaridzivirirwe kubva mukubroka, ngariprotectwe. Vamwe vachibroka zvisina kumira zvakanaka, Mwari ngavakuwanire favor, Mwari ngavakuwanire favor, Mwari ngavakupe nenew market, Mwari ngavakupe blessing pamusoro pebasa rako. Rakagara munzvimbo isiri kufamba zvakanaka, but rako ngariite zvakanaka. Uri munzvimbo ine zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, but Mwari ngavachengetewo basa rako, Mwari ngavachengete utano hwako, Mwari ngavachengete nemhuri yako. Mazuva ano vana vazara kubata madrugs, but Mwari ngavachengete mhuri yekwako. Vana vako ngavave nediscipline, vana vako ngavave newisdom, vana vako ngavachengetwe vagere pakati pevamwe vana vanobata zvinodhaka, but not, not, no, no kuvana vako. Mwari ngaakuwanire nyasha, Mwari ngaakurwire, Mwari ngaakuchengete. Tigere paJeriko pari kuparara zvakawanda, marriage dziri kuputsika dzichiparara, but yako ngaichengetwe, yako relationship ngaichengetwe. Mwari ngavakurwire, Mwari ngavakugonese, favor ngaidururwe, zvaunobata ngazviendeke muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Melissa Jonasi, God bless you. Vimbai Mutoreri, God bless you. Bye bye, hama dzangu, muswere munyasha. Protection yaJehovha iwe pamusoro pemabasa nemhuri dzenyu newanano dzenyu.